Chikomba jangu. Alright. Ungautandane zve 1 month. Mumwe aibva kuma 7 basi. Kasvoma 7 asvika ndabika. Odya ngoti achingopedza kudya akutopfeka akuti ndakutombowaya waya. Aidzoka makuseni. Zvandoziva vaviri ava vanga vane nguva vachifambidzana. Ndaizvinzwa muvanhu ini ndichitresa. Ndikazviona panguva yandoti ndida kusvika pakuchibata ndaikundika. Ndiri munhu anokorokozawo. Shishuwa ndinobuda na6 ndinodzoka kumamiro. Mamovements avo ndaitadza kumamita. Ndakabata murume anonzi Peter Mutsitsa nemudzimai wangu. Ndakavabata vakagara pabvute 200 meters kubva pamba pangu. Vakagara mubvute. Vanodanana. Aripo. Chikomba chemukadzi wangu. Andika uri chikomba. Wangu ndi chikomba. Wangu ndi chikomba. Chikomba jangu. Chaurisa yama izinto ndone vanhu vari uko. Ko kumushande kupi? Kumusha kwedu chakadzi. Makabatwa muchitena nawo. Yatakagara. Muchitei. Tichitaura nyaya. Nguva. Masikati. Masikati. Ko nyuma musikazivi munyaya kutsvaka. Handasikazivi. Musikazivi. Munomboonana nguva. Chikomba chei. Ainge tori first time, yange iri second time kusankuona. Second time. Chikomba chei. Saka munoda vanhu. Makaseka munyarara. Amuri kunzwawo anoda. Wamunoda ndopi? Kouni. Kozi ndewenyu kuti. Nokuti makasiya wemakuenda kuna uyu. Saka uyu ni. Ibamai. Uyu amudere. Ndandamuda asapa jambo. Amdamuda. 2 hours that give me to 1. Eh? Ani mari. Maida mari. Ndasanda yoona kuti anayo ndani. Masai maona. Mamjaona. Saka mamudire. Nokuti ada kuzata gadzirise mbaya. Problem yange iripo. Pamene. Alright. Ungautandane zve 1 month. Mumwe aibva kuma 7 basi. Kasvoma 7 asvika ndabika. Odya ngoti achingopedza kudya akutopfeka akuti ndakutombowaya waya. Aidzoka makuseni. Saka chaishuta chii? Ma? Chaishuta murume. Sama vamu replace. Inokurumidza. Tapana chinhu amai vari kuve honest. Ndokuti uyu ufanira agadzirisa. Iwe ndizvozvo. Kana zvirizo ndizvozvo. Kwete chingano. Taurisa kachako. Handizvo. Taura zvaunoti.
Zvandoziva vaviri ava vanga vane nguva vachifambidzana. Ndaizvinzwa muvanhu ini ndichitresa. Ndikazviona panguva yandoti ndida kusvika pakuchibata ndaikundika. Ndiri munhu anokorokozawo. Zvishuwa ndinobuda na6 ndinodzoka kumanheru. Mamovements avo ndaitadza kumamita. Ndese kwa rutsara ngwako ya bvuma uchishikoma basi ndautsvaka chikomba. Paruti problem nemba mako waunofungidza kuti inoda kugadziswa ndeipi? Ngawasanzvenga vachidaro handina problem yandinoti ndoda kugadziswa mumba mangu. Kana vachiramba sezvauri kuita izvozvo. Vane dheira vakabuda kumapasti 7 vaiti ndikwenda kuna bhora. Vakazosvika kumapasti 6 nditotsvaira. Nguva yavakangosvika bankuru vakabva vatofona vachiti kouya kuti asenyaya yebasa. Vatangotaura kuti vangatanga kutsika pafoni. Nguva yandikabva ndatodaira pafoni ndakati vari kutosvika izvezvi. Kubva kubhawa izvezvi so ndipo vari kutosvika. Ndobva vatangotokrasha nabankuru pafoni. Uyu mimi kana maona kuti murume mimi akutadzira modi kutanga mamurapa mudzokera kumba kwenyu mosita zvakoma. Right. Ini ndakumba kwedu ini ndakaenda kunge 4 times tichigara. 9 months pamwe ndakambogara 7 months pamwe ndakambogara 6 months. But ndaiti ndakaenda. Tikanetsana ndikaenda ini ndikagara. Ozanga futi kudzoka futi. Woti hona muri hona chii ndodzokera. Saka ndozvanga ndoupenyu hwanga ndongorama kuti panenge ndatangonetsana ndoenda. Tiyamuzongonyengetedza todzokerana. Akamonibatira huku ka2 vazondibatira mbudzi. Asi zvine njodzi zazvidzokoro unoziva here kuti wewe pamukana mukadzi achienda kumusha kwavo ane kapfungwa kokuti ndaenda unoita kuti imba yako kana ukazozva mukadzi eitadza kugadzira Mamsingazivi dambudziko mukadzi ukanzwa aenda 2 minutes bhotera achine pfungwa dzekumba kwani kwako ukamupa mukana we6 months kutaurwa namai ako wavhurira vamwe vanhu kuti vaita vaone kuti munhu akadzoka anga nenguva yakadekana Ine pandakatanga kuzviona muna Machi. Akweti. Ora nyaya iripo ndeyekudai so. Uyu murume uyu agara anoziva kuti uyu ndo basa rake. Ube. Ndo basa rake. Asi mambi kumuda zvakadaro. Makatonzwa Wozaisasa zvamaida ini. Ndagara nengozondo zvaanotoita. Samaina zazisa zvaanogona zvoti zvamaida kazadzisa. Isira amai amombe yako. Nzenza dziripo kwese padzokwauza kuita unzenza. Utakwarama murume pesa. Woita nzenza. Andizozvenda. Apa muri papi? Muzungu nokunyema unodzwa nduru wakwara nekuchaya. Muri kupi? Pari tunasati dani decision. Sama zwa nzenza dziri kwese. Murume momuda here? Ndomuda. Auya nemunhu ndiani? Auya nasisi vangu apa. Tomubatsira mwana wako. Hama yemudzimai iripo ndiani? Uri chichake? Uya apa kubatsira. Zvakanaka. Muzvadzadzi yako zvaikuda. Ibvunze. ndaramushashakwa zvandikaita chiibvunza hanzvadzi yako zvataura namama handizivi kuti una murume here murume ndikumuda. Murume umuda? Kasanzuza zvamuda. Right. Chandikuita kuti murume ndikumuda inini. Iye kana ushu. Zvandikuda. Iye kana inini ndoda kuti kana ndabvuka kana ndoda kuti tidzokere kumba kwake. Inini ndisada zvokuzogara kuti ndichizonzi zvakati naye. Kana tindi kufanira kugara naye, handichada kudzwa zvakawanda pamusoro pa iye agariso unhu wake tokugarisa unhu wangu. Hamuri kuzonzwa zvimwe zvinhu. Zvokuzoramba achitaura nyaya ushu. Kwetera hamuri kuzviziva. Ndisazoda izvozvo. Unokona inini kuti ngaasepe zvandiri izvozvo tukaunika kudokama.
Neni ndisazoda nyaya yekuramba machinzi uyu kana anditambira maconditions mukamutadzira ndo zvamubuda iro danozoramba indishungurudza. Alright, izvozvo kushungurudza kugara Umbanazoka kwauri dzako dzekundwa dzekutaura mukati wekuti kudini musoro wechangamiro ya tikada kutarisa zvekumashure mudzimai wangu anika kutonga kaina aiwa ndati ndowararama naye pane zvaataura tese takateerera zvaataura ndazvinzwa kuti kudini ende zvaakataura zvazvikanangana newe kuti iwewe kana ndadzoka kumba haufaniri kuzowanikwa uchitaura mari kuunza nekuti kana iri nyaya yekuti yatongwa mundani uyo ariko zvaaitwa kana yapera zvazvinoita changamiro ndezvekuti iye ataura kuti haazoda kunzwa handisi muti unoita zvakati anozogona kurarama neni ka achiti ndakakuti haufanira kundishungurudza achifamba nenzira dzisiridzo kadzakurimuda izvi ndikumuda changamiro inini hangu ndigandigadzise nyaya tiende mberi ina amai musatyi inini kuchikoro ndinonyora macorrections ndinonzi watadza apa nokura kunyora correction kana ndazosvika pane dambudziko rakafanirera ndikaita ndinodzokera correction yangu yedu pandakanyora correction ndakainyora sei handizvozve saka review haina kuipa inopa kuti munhu urambe uri straight unless imi muchida kutsurwa nokuti dzimba dzese dzinongokura nokutsurwa everyday ndosaka taisirwa shambo wakaona mwana asateererozonzi saka apunika shambo wadzokera muzira handizvozve ndiri kuzoti abhisha haiwe nokubvunza aiwa kashambo unowamudzokera kufu zvezvo zvikamboitana namukomana anzanozanio Peter napita usazozviita uyu baba vanyanya ndavatonga nyaya idzi chete zipi yavo number 1 vaisire mombe dzavo ina chikomba ichi hatirambe chitonga munhu ka neweakness inogona kugadziriswa muise ichipite chishanu yedu nemunzvimbo mwedu iwe ukaramba uchita izvo zvokudzinga munhu handikurohwa nehana kaini ndakaenda mukadzi wangu anotorwa napita mushonga upi waonawo muise nemombe dzake 5 ngamire unyenga wakadzi wevanhu kana dzozanga muchida takuzvitora makuna zoziboba dziri padhuze dziri dzenyu akakwauzvondizoti hana kuroora wozokangobhabhadzira hadzo dzakwe wozoteera leta ezambodzibobawo chiri zvichai ngaramba nyengerwa kabhibwe kana kwaulirwa kaponi kangane ndinduro ka akana message zvazvakaita panguva pane foni nebhachi nebhandi foni yake foni iyo ndeyake murume nebhachi nebhandi achikau ene teerai mombe dzimse kubava kunei mombe dzavakawandisa ukaisa kwaambuya nechigaya nyaya idzi dzinongova mambo neitangu ndakanyara neriduzi nunu muchichita zvinhu zviza kunyenga akadzivana ndi kuchitera chigayo iwewe shamari iwewe unoisa chigayo chimusesande makuseda anoratidza chigayo zvipamutemo oisa mboko ako haungarambo chinyenga vanhu chese vambo mukadzi wakakabva chiendesa kati manje takusarisina chinhu ndorarama sei murume wangu zipi yatiparira chindipo utibatechi ichosho ndochatira kubata saka kuti handizive wanyanya ndosada kuita zvatikuita mapurisa vanoita messenger vai ende munotora chigayo chaakaviga kuna ambuya mochiendesa kunavo tapedza nei saka chokutanga tapedza chinoonekwa kuti chikuita mari kana chikabva mombe 3 tounonatobvisa pamombe 5 dzakamuchata siyane burugwai unoita nhamo iyo mapurisa tamboti apana anoenda mumahwindo vanhu vapinde muno vanhu vafugai nhari nendoro muchaneka chigariyo kumvulamusekiwa